I would like to thank Comrade Saruwaka for the address where he talks about action. Yes, action now, talks later. If we talk Kulien TV atibatikete chopu chopu inonzi Kulien nini bvunza ku London enda ku America, Australia kana kuti South Africa, but anyway izvo zvine basa ndezvekuti ndadzoka ndakabata zano nenzeve kudai so ndichirovera pasi kuiti it looks like man mimi munenge musiri ready muda unzwa nyaya here mimi. Alright, rekezani kutanga nei because you know it's been a while. I know kuti manga mandisuwa but inini ndinongogara ndichingoita se kunge mukadzana nhumbu ndichideliver. So this is the special, tingaiti pa special announcement here, tingaiti chiko good news, bad news, what is it now? Cannot appreciation ngirikini andisi kuziva kuti tinonyazoisa papi, but rekedza timbogara ndangoonesa ndisana ndangopinda munyaya yakawanda ngokuratidzai ndingokunzwisisa zvinhu zviripo zvacho mobva matongoita yamuita se yamuri kuita. So nyaya iripo ndinoona pa inzwai manje kuna vanhu mu South Africa wesada register company kana kuvhurwa bank account rinonzi business account nditi usina passport kana kuti usina work permit kana kuti study permit but uine passport chete. Yes, une passport chete. Zvinizvo zvatoone mufesa anonzi Owen uya numbers ndagara ndakaisa pa screen up ndo basa rake. Pese kana muri kuona mamwe maflyers ndachingokanda papa unongogara ungomubata kuti ako Owen nditiro kana zoti na Kulient iwo zvakatochipa zvekutodaro, especially kunoona kuti ndikirikini ukangosvika ngoti hanzi na Kulient zvinhu zviko andanzoti hanzi kuti zvakatochipa zvekudaro anobva atongokuitira chi discount chevanhu vari mu South Africa. Kune vari outside South Africa ndo pasati pasika discount, but unokwanisa futi kuregister company even if you are outside South Africa. Zvinhu izvozvo zviri is akuzviita zvosikora chivharirwa nevanhu vanenge vane mabank account avo vachikunyima. Saka aregedza tidzokere panyaya yedu tionesane nyaya iri panapa. Muri kuda here? Right, yakadai so ndava nenyaya iri kubva kuna Nyatsimba Mutota. Pane zvavari kutaura kuna Saruwaka, so ndangoona zvakakosha kuti tingogara ndangokuzivisai. You know, a lot of people have been complaining Kulient iwo wazodai kuna Saruwaka wazodi imakumaneme vamwe muso muchaona tichimwa tese muchashamsika because unozoti vanhu vanofunga kuti pangopanana nenyaya kana kuti aiwa Kulient usazodaro chididi iye anongoti Kulient iri ibasa rako iwo dzvanya zvaunenge wanzwa izvozvo usahesitete kuita sei kubuditsa nyatsotaura because inini hakuna munhu anonzi ari untouchable ndokuti tigadzire nyika tichitoenda takadaro. Saka hapana problem. Ndoona kuti vanhu vakawanda vanoswera vachifunga kuti pamwe inini ndine problem naSaruwaka kana kuti aiwa Saruwaka is a good guy tinotonzwanana zvekutodaro, but ameno iwo kana wada kupindirawo kuna umwe murume mukuru kuti vanotopinda vanotosvika vatokuvenga zvinhu nemwoyo kana uri murume mukuru akadaro you are very weak. Saka anyway iyo regedza itingosiyana nayo kuti nyaya inenge isina yakanyanya sterek kuti muteerere izvo zvekutaurwa naNyatsimba Mutota panapa vachiudza kuna Comrade Saruwaka. Munozondiudzawo zvamuri kufunga in the comment section pane this address yakuudzwa kuna Saruwaka, shoko rasvitswa kuna Comrade Saruwaka. Teererai munzwe zvekutaurwa panapa naNyatsimba Mutota, the next president. Icho! I would like to thank Comrade Saruwaka for the address where he talks about action. Yes, action now, talks later. If we talk of action, Nyatsimba Mutota is there. But if we lack action, I'm sorry, let's rise up and act. We have promised the people too much. People expect action. You see, we must not just please ourselves. Let's please the people who are giving us the mandate. Without pleasing the people, we are nothing. As long as we shall please the people of Zimbabwe, yes, then it's supported. It's people best. This is what I'm saying to Zimbabwe. Let us all be united, as Comrade Saruwaka is saying. Action, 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 action. No action, no revolution. There is no revolution which shall be there if there is no action. People must come together and act. Ndizvo zvega zvatinongoda isusu. Vanhu ava varwadza nyika ngavabve. Ngavachibva vatirwadza ngavabve. Vana Mnangagwa ngavabve vatirwadza ngavabve. Tese tinobva kufamba tichitarisa tiona kuti Chamisa wedu tinaye here aripo here pafocus tichienda mberi.
Zokunyatsa kuti munhu asina kuwina utonga nyika haiwa kwete taramba. Tinoda kuti tufamba nomunhu wakawina, bhiza rakawina. Mamwe mabhiza ose akanguri abvira kuda kuurawa nenhingidzo nana Smith vachinzi vaita padeath sentence. Tichadiko mabhiza akadaro? Chivindi chavo chanyanyisa, mwoyo wavo wagomara. Havatagoni kuona kurwadza kwavamwe vanhu. Vanongofunga ivo pachavo chete. Ngavabvepo vakwana. Natima Muchota speaking to Zimbabwe. We thank you.